George Guvamatanga, the permanent secretary of the Ministry of Finance, is currently under investigation following revelations of his extensive property holdings in South Africa. Sana pena mashoko atiri kuona kuti awo ari kubudisa nhauzi ethical, moral and accountability concerns. Tichiona kuti avana Guvamatanga panapa vachizopinzwa mahwana vachinzi vapinda under investigation nokuda kweproperty iri kuoneka kuti ayo property yavainayo vakaiwana kupi. Sana pena mashoko abudanyuka pana munodibo subscribe or like or turn on the bell icon. TPM an investigation by the news hawks uncovered that Guvamatanga owns several upscale properties across Johannesburg, Cape Town, and Durban, adding to his notable assets in Harare, including his Chisipite residence and private offices in Mbalenti Park. Panapa vanobuditsa properties ari kuona sezvamuri kuona video, muri kuona ma-addresses esayo from number 1 to number 11. Zamuri kuona kuti dzimba dzese dziri muSouth Africa dzine makosti ari kuma 1.3 million ari kuma 6.3 million esa muri kuona ayo dzimba dzaGuvamatanga dzese idzodzo. Vanhu vari kuuya panapa achinzi aiwa he must be anofana kuenda under investigation. Zvatiri kuona kuti news hawks inoexposa all this information vachiti aiwa mari yose iyi ari kuona kuti tiona nyika yeZimbabwe mukatarisa his net income yamuona kuti mari anotambira nyika yeZimbabwe zviri pamutemo aingaiti kuti munhu ave nedzimba dzese idzodzo. Panapa toona kuti nhau accountability dzinobva dzava-violated munyika yeZimbabwe. Panapa vanoendera mberi vachiti in 2018 President Mnangagwa mandated all senior government officials including permanent secretaries to declare their assets to enhance transparency and accountability. However, compliance has been poor, with some officials failing to declare their assets or submitting false feed reports. Panapa tikuona kuti mutungamiri wenyika ari kutombonzi akati aiwa panofanira kunzi paito accountability and transparent pamaproperties anenge achionwa nevanhu apa. Tikuona kuti aiwa zvudzi hapana munhu ari kumbopusha kana ari kuenda in compliance nemashoko ewawo. Zvatakuona kuti vanhu vangoita zvavanoda kuti vanosubmita information iri false. Todze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Tiona nyika yeZimbabwe ichigrapla mune situation inosirisa kwazvo. Pina comment section medu mutudze mafungiro enyu. Musana subscribe or like and turn on the bell icon.